Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndifuna rini kuti munhu achiita zvinhu kuti maswera neni pano. Handisida kuti munhu aite zvekutamba nenini. Ini pano ndofuna rini kuti munhu maswera. Inini handidi munhu anoita zvekutamba nenini kana achinge apinda mukati medare rangu rineri. Mukuinzwa ndakutsanangudzwa nasekuru. Lero ndofuna sandutse Kenneth mweyi muzvipedzere mwega. Nhasi ndoda kuti ndisandutse Kenneth iyeyi muzvionere mega. Si Enita alibe makani. Nekuti Enita haana nharo dzaanadzo. Kani ensene mungakhale mupeza tufiti kuchokera kuone kuone kuchokera kuna Kenneth mweyi. Huroyi hwese huri kunetsa mukati memusha mungatsvage kuti zviri kubva nekupi asi zviri kubva pana Kenneth iyeyu. Patsogolo pamwe pamukhala mukwata munzvipata basi. Zvekuti pamberi papa munofamba futi papa munozvibata futi kuti iye Nkhani afarisimende imwe ikumala lini ate ate makakhala mapita kumweko iye achindophatiwa basi basi namboti zvikukhala zikumalira pamwepo. Nhau yerufu haikusi kuti ikuperere papa muchitoenda kumberi still achangobatiwa chete rufu ruchangoitika kana muchinge musina kubatsirwa. Panango mukakhala kumwe kule anzakhala kuphatiwa kumwe muchichoserewa bzinthu bzace bzadasiriwa na pai wace. Kana kuti pamwe muchazoenda kumberi koko muchino achinobatiwa iyeyu muchibvisirwa zvinhu zvakasiyiwa nababa wake. Nkhani ya farisimende chirekera kuthandizika pamwe. Nkhani ya farisimende chirekera kuthandizika pamwe. Dambudziko rerufu richitadza kubatsirika ipapo. Siyana ankozha kuchoserana imwe kuti akhala kuthandizana kuti zvikhale zvikumalabala pankhale palibe. Vamwe vanokwanisa kukubvisirai asi kuti vachigara vachigadzirisa dambudziko iri rerufu kuti ripere havakwanise. Pana nkhani ndaledwa na pai wako anatafereserewepo nkhani adalewa Kenneth wepo pai wako adatani nkhani ya sabuku. Pane nhau yakataura nababa vako iwe vasati vafa Kenneth. Baba vako vakasiya vataura kuti chii? Adalewa chakuyamba kuti sabhuku racho ufuna rupirano kuna vanhu. Chekutanga vakataura kuti usabhuku vada kuti uende kunani? Zvakaita mai iyo vakati sabhuku ndoda kuti umupe Kenneth. Nkhani ya kuferesera dalo ati upite kuna pada feresera dalo pada feresera pakumalizira dalo ati ufunikana kuti upite kuna ani nkhani ya kuferesera. Pavakataura mashoko vachinge vakufa ivo vakasiya vataura mashoko avo avakapedzisira kutaura ndeyekuti sei vakufa vakataura kuti toda kuti usabhuku huende kunani panguva yange vakufa ivo vakuti vakuzorora vakataura kuti Ah, tese isusu vamwe hatina kuziva ndifunga kuti vakati Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Ndinobona uchitaura zvinhu zvakuzvenga zvenga. Haiwa ipapo sangano yakusunzi Usade kutaura zvekutenderera. Usatenderere. Kane ndikurani pano ndifuna ndikuiziva imwe. Nyaya yandikutaura inini ndiri kuiziva. Chakuyamba iwepo adaliwapi usekretary ufuna kupita kuna vana chakuyamba. Chekutanga vakataura kuti husabhuku uhu hunofanira kuenda panani. Baba wakati unouya kwandiri. Nkhani yakuferesera adadzira kuti ufunika kupita kuna vana. Nhau yekufa panguva yapange yavakufa vakataura kuti da kuti uende kunani. Ah, aigara nemwana munin'ina wangu sekuti ndopakataurwa kuti Mzukuru wepo ndambori kuzviita zvivi zvekuzvenga zvenga. Chakuyamba chofunika rangu zera ndichiponi. Usataura zvinhu zvekutenderera mzukuru kuza chakuyamba kufunika njoka imwe yekuitisa farasimende mui ichosewe. Chikudikana chekutanga ndechekuti nyoka yaunayo iwewe ibvisiwe. Usekretari pomwe iwepo upite kumambuyo. Usabhuku uhu iwewe wodzoka kumashure. Ediasi apite patsogolo si nkhani paiwako po nkhani ya kufereseri adali ati Ediasi ndiye akufunikana kuti apite nkhani ya sekretari umwe. Odiasi ndiye akasiya baba vako vatsanangudza panguva yekunge ivo vakufa ndopavakatsanangudza kuti Odiasi. Iwe Odiasi mafari amwe udamamva ulibe. Iwe Odiasi mashoko andikutaura aya wakamanzi akambopindawo nemunzeve dzako here kana kuti haana? Ah, yakapinda. Pai wako ana iwepo anatafereseri pana mfara adali adali adirani. Baba wako ivo vasati vafa vakataura mashoko ekuti Lewa chadidi nambodi taura chokwadi kwete zvekunyepa. Baba vasati vafa vakataura kuti iwe ndiuchange uchitambira mari iyi hama yako ndovachiri wapenyu uyezve wachembera. Tarisawo nevanhu vari kukuregerera mukufamba neni kuenda kuzvipatara kupi kupi kugezesa mvura chaidzo ndaitsika ngoro neni chienda kuchera ngoro kuti baba vageze nekuwacha mbatya dzavo asi pane varoora vazukuru hobho vanenge varipo. Timbe kuforesera rapira tafuna kana pira sekretary mbani. Panguva yekuti ivo vachinge vakufa, mashoko yavakapedzisira kutaura kuti ndinoda kuti sabhuku aite ndiani? Wakati unenge uchitambira mari kurati ndiwe unenge uri sabhuku uchitambira mari ichichengeta amai venyu avo hapana anozombovachengeta baba. Kubiri mwedzi ndafungika tani. Mari iyoyo yakazovharika sei mushure mekunge iweyo waiitambira? Yakazovharika sei kuti usazoitambira iyoyo? Yakaenda kuvhariswa namukoma nomumwe mwana wamukoma vakadzokera kumba vaya mwana wacho na ndowakaenda kuvharisa ku Ulwani Elias. Mwana waEriya wanga muchata. Eriya ulwani Eriya wepa. Mukoma vaya. Hanzi iwe kutaura kuti mwana waEriya. Mukoma vaya vakanga vari kuno nezuro vaya. Eriya nevana vangasi nemwana ngozi. Eriya nevana vangani? Ane 4. Vane 4 vasikana vangani? 2 vasikana ne 2 vakomana. Vakomana 2. Wana akashaika. Pane mimba pomwe dzandikupedza dzindashoka pomwe. Pane kudeuka kweropa kwandiri kuona kwekubva pamiri kwakaitika pana Odiasi. Mukadzi wache. Nemukadzi wache. Odiasi ndikuda kuti Eriya. Eriya mwe mukadzi wache. So tukafunikana mwetyirira gere achitokirira wega. Zvaidikana muridzi wacho iye aripo. So nkhani yani adzukulu. Pamwepa mukakhala mufuna thandizika munthandizika mukhala mufuna lini muthandizika dzulu nemwepo. Nkhani yanu ikufunikana pamwepa ufiti ugere pana Kenneth kufunikana ruchosewa uri kuna Enita mwe kuchosewa pomwe. Hanzi nhau yenyu imimi zvaibuda iri kudikana kuti huroyi huri pana Kenneth ubude uri pana Enet ubude vachenese vanhu ava. Kenneth mwe na Eri na Enita mwe achosewa. Kenneth iyeyu na Enita iyeyu vabvisi huroyi huri paari. Wakakhala ulipo chosewa nkhani zimwezi zinkhala zikumala lini pamwepo. Wakagara usina kubviswa nhau iyo dambudziko irori rerufu mukati memusha harisi kuperera ipapa riri kuenderera mberi chete. Si pamwepa ndale kuti akupita nkhani za Felismento mbani ndilibe kulati kuti asapita nkhani za Felismento. Ipapa handina kukudza here kuti Odiasi ndakatoona guva rake rakatovhurika. Munthu wakakhala munthu wachikulire nambodi kuti udzakhala kupita lini kuthengo kuti upita lini kuthengo kumwe kule kula kuti zinthu zili bwino. Hanzi munhu kana wagara wakura kwete kuti ukaenda kusangoko kanogara kusangoko kuye wodzoka kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka aiwa. Nawe zimwe zvinzukuru mvesesa bwino bwino umwe akupita lini kuthengo umwe akapita kuchita ndudla kuchita lini umwe. Ndichitarisa ipapa apa kuenda kusango chako chako kuti munhu akuenda kusango hapana hausi kuenda kusango iwe. Amen. Ndizvo. Ndikunameza one. Ndikukunyepera here kana kuti handisi? Ndibvunzobatikana. Unotiya zingasi unokupita lini kuthengo kuno kwenu. Une mazuva mangani usingaende kusango iwe? Ndakukwanisa 4 days. Nhasi nhasi ndopandati apa ndangaita diki diki. Kuchita kang'ono ng'ono. Kuita kadiki diki. Ngati ngati twambuzi tumwe tule ngati tumabhora bhora tindivai. Kuita ndove dzinenge dzembudzi dzedzo tudiki tudiki tumabhora bhora so. Zvimwe zvone. Ndizvo zviri kuitika pauri. Yopo papire ndipanongakere. Iwo pawaenda kutoilet sekuru vangarivo. Nkhani mwenzi kuli mfunikana mwana ng'ono. Nhau iyoyo inodikana kune mwana mudiki kwete saizi yake. Ukakhala wapeza munthu ukakhala wapita munthu wachikulire upita lini kuthengo kulati nkhani za fatasimendo zimwezi. Ukaona uchiita saizvozvo uri munhu akura asi usiri mwana mudiki uri munhu mukuru waita saizvozvo utoziva kuti inhau yerufu. Pamwepo pakufanana kulimba pamwemba. Ipapo panoda kusimba ipapo Andi muzukuru. pane ateni panonga lini kuti zvimwe zvinkhani ndikutimaliza panango ndingazvikona panango ndizvikona lini. Zvekuti inini handikwanise kukunyeperai kuti ndikudze kuti inini ndinozvikwanisa. Pamwe ndinogona kuzvikwanisa kana kuzvitadzirira. Wema kana ndola. Mukuinza nayo kutsanangudza nasekuru. Sinkana na zukuru. Nekuti nhau yenyu vazukuru. Ndambori nkana kusenzeka pamwe. Haisi nhau yekutamba nayo. Sipana dindira ndikupedza tafunguka. Nekuti pane guva randiri kuona izvezvi rakavhurika so. Izvo ndoshuwa tikariona guva iroro. Uraripedza? Uyu ndiye umwe akaona anga asina kunge apupura. Liwanzi kuti udapeza chani vanhu vantu vadapeza vensene nakadiya kaudapeza adakhalira kuchidzvani chavani. Hanzi tsanangudza iwe muzukuru wasvika nhasi tashinga kuti nezuro wakaona chii ndiwe umwe wevamwe asina kunge apupura pane zvaakaona. Nezuro takaona Iwepo liwanzi wadapeza iwepo namboti vanangu. Hanzi iwewe taura zvawakaona iwewe zvisina kuonewa nevamwe zvawakaona iwewe tsanangudza zvawakaona uye ndakaona zvakati nezvakati zvisiri zvekuvigana kana kuda kutaura kuda kuti chii taura zvawakaona kuti ndakaona Ndozvinoita kuti mwepo mukhale muthandizike. Ndozvinoita kuti mubatsirike sekuru akwanise kukubatsira. Chekutanga takaona ngwena. Chekutanga pandikatanga kuti ndatanga kuona ndakaona makava maviri neimbwa yanga iri pakati ndopandakatanga kuona ipapo. Zvabva ipapo ndakaona mabhazi anga ari nechekusaidi uko achingouya mabhazi wa aichinja chinja aiita pavilion oita cag aichinja achidaro zvadaro ndakaona nyoka dzaive two kana singakanganise nengwena one yanga yakatandarika so zvadaro ndakaona paitanga kubuda mapictures evanhu but anga ari kure kure paanodoti auye kwandogona kuona obva akata paingouya maoko tu so obva adai so paaidai so pai zvobva zvatoita sei panga pane zita ranga rakanyorwa pakati apo ranyorwa kudaro ndaiti pandoda kutanga kuti ndiverenge raiti rakavharwa kumusoro pandoda kutanga kuti ndiverenge Pane mabhonzo pamwe andikukhala ndikupeza pamwe mabhonzo atopeza iwepo njewani. Pane mabhonzo andiri kuona yawakaona iwewe nemaziso ako mabhonzo yayo ndeyani? Mabhonzo zveshuwa ndakamaona amukoma baye kuda kwacho wokufa iye chaiye ndakamuona but pandikada kuti ndinyatsoona picture yake zvakanaka irabva yakata ndakazoona zvekare picture yangu inini nemukoma wangu akasira kushaya iye kuda kwacho kumashure pacho titori kukaranda ndichitomupusha inini Nomini bana. Nomeni ndiani? Ndizvozvo mukoma wangu. Rufesi ndimododisata. Akafa nekuda kweaccident nemotabheki. Ndizvozvo. Apita kagula ng'ombe amaliza kugula ng'ombe aifuna tabwerere kuchita accident. Aenda Makangorozi kang'ono-ng'ono tine bana. aenda anotenga mombe atotenga mombe akutodzoka. Ndizvozvo. Aka pakalukova kadiki diki kudai ndopaakaita accident. baba. Ndizvozvo chaizvo. Ndimozvo ne. Ndizvozvo kuti hazvisi reri muzukuru. Ndizvozvo chaizvo chaizvo mukutsanangura. Nkhani imwe yanzukuru. Nhau iyoyo muzukuru. Mukumara tine paye imwepo. Mukupera sehuku so. Ndikuimira nini pamwepo. Hazvisi kuperera ipapo. Chiyani chinangu chero pesa. Chii chimwe chawakaona unyatsa kutsanangudza maonero. Zvadaro tikaona picture iyoyo ndichitovapusha ndichitobva muward ndichinosaina mapapers ekuti vaende kuoperation. Ndadaro ndikabva ndavasiya pandikavasiya but ndabva ndagara pasi ndichida unosaina ndichida unobhadhara mari ndichida usaina. Nguva iya ndikada kuti ndinyatsoona picture iri clear bva ravharwa futi. Ravharwa kudaro takaona mapictures emabhonzo iwayo nekwaita sekumaini but kumaini ndakaona munhu aitobuda mumaini achibuda mumaini kudaro kuti ndinyatsoona picture yake yakanaka kuti ndinyatsoona ndiani but kwakungori kumaini kune makomo kudai vamwe vanhu vanga vari kumusoro vamwe vari kumusoro pakati apa pangori nezvimawo zviongero zvezvinowanzoitwa kuna mukaradzi zvezvekuti zvoita apa apa nepanga patori nepairedzero panotoiswa jimi zvadaro zvakata futi pandazoona zvekare ava baba ava ndiwo munhu wandakanyatsoziva che ava Kenneth eh. vadaro picture yavo ndiyo yandakanyatsoona but kuti ndinyatsotsanangura kuti ndo zvandaona but paitanga kubuda munhu anga ane ndebvu dzakawanda kudai so but kuti ndichiona kuti ndiani haaioneka kozoita mumwe aiti akaunobudisa ziso one obva adai so o obva atanga kunditsinya tsinya kudai so kozoita mumwe wekuti aikunobuda ichi maziso avo tanga kunditsinya tsinya mumwe wacho akabuda bva anga ari kurefu bva auya padhuze chaipo chaipo bva angobudisa maziso chete bva anyatsobudisa maziso zvakanyatsodai so zvakanyanyisa sterek sterek bva ndazoona mapanga nemunhu anga akabata nyama maoko zvekuratidza kuti nyama iyo yanga yakatowanda yanga itori maoko nemapanga anga ari ipapo zvakare bva ndazoona e, mabhonzo achiratidza kuti munhu akatobata bhonzo mabhonzo kudai so aritori nebanga maoko Zvadaro ndakaona makuva matatu, two acho anovanga akatopera kuratidza kuti vanhu vakatorigwa. One racho rairatidza kuti harisati munhu wacho haasati awanika haasati afa. Sekuru waseka. Nkhani imwe nzukuru. Nhau iyoyo sekuru hanambokutsanangudza. Ndaireva kare kare, Vasati unatobera. vavapa. Nhau yakutsanangudza iyoyo sekuru vatoitsanangudza iwewe usati Ini wavapa. pandalova dindi rafunguka njawani. Sekuru vatavati guva rakavhurika nderani? Adandira odias. Ari kuona. Ari kupi odias? Ndiri panapa. Zvimwezvo zvikuchitika zvimwezvo. Izvozvo zviri kuitika izvozvo. Ungakhala mapeza pana munthu munanga ambita nkhana zifala simende yopo unatopita nkhana zifala menso. Chokani bwerani muchoke bzinsenezvo mupeza mumankhwala na nguwa zinsenezi. Hanzi makaona mumusha menyu imimi maitika rimwe rufu kana ari kamwana kacheche kana kuti ndiani umwe afa uyu asati afa uyai kuno kumutore mishonga yese yamukuona nemachira aya mupise muone kuti rufu ruchatanga kuitika mumusha menyu ndirani. Yopo padakhala uchemera yopo rinofuna kuti mfiti ibwere mfiti mbaibwere mfiti yotopeza mbani kine nditokumupeza pamwepo. Hanzi iwewo pawakatanga kuzodedzera uchidedzera kuti muroyi ngauye padhuze ndinyatse kumuona Kenneth hauna kumuona here kuti uyu ndiKenneth iwewe? Ndakamuona. Kadiya kache kambakhalira kuti ukapeza utapeza. Kachituri chaanogarira hachina kubuda here pagirazi uchichiona kuti ichi chituri ichi ndo changa wakatogarira chituri chacho chakatora nguva yakareba. Chituri ichocho chakatora nguva yakareba ndichitanga kuona ndakachiona chiri pamusoro pejira kusvika tipedze chachingoripo chakazoti paa pakati nepakati bva chazotangaiswa mari chikaiswa dollar chichinjwa chikaiswa dollar choiswa $5 chikaiswa dollar choiswa $5 again Pane munhu airatidza kuti akatumwa kunotora dhaga pamakuva achiuya achipa munhu uye vaingooneka zvichanja mumwe ari kusaidi kumwe ari kusaidi uye achitotambidzwa nenge dhaga rere achitoiswa mumaoko deso oenda futi otora rimwe pakatorwa dhaga rinofunga revanhu two rekutanga racho rakaoneka shuwa kuti iri rakatorwa rakaoneka zvanga riri vakazoita rimwe futi rakazotambidzwa futi ranga riri zvairi but paingoti mapictures wayo akada kungoti anyatsonyatsooneka zvakanakanaka pobva ngoiswa maoko tu kana kuti else pobva yangoenda kana nyoka dzobva dzangobvongodza bvongodza zvoo zvaitopera Changwino chimwe icho. Ah, zvakanaka muzukuru. Nkhani zimwezo zakuda iwepo uno nkhani wabwera iwepo nkhani zimwezo zandapandalewa nkhani imweyo. Nhau iyoyo yakutsanangudza iyoyo muzukuru iwewe usati wauya vamwe vako vari mumatare munomu ndatovatsanangudzira sematsanangudziro awaita iyaya zvekuti ivo vega vakutozviona kuti ah, zvatsanangudzwa nasekuru zvezvi ivo vakuzvipano dzukuru vavo kuti pitani mukashoke mankwala ndikadziva kuti pamwepa ndikufungana kuti pananangu ari mumambuya ari kubwera. Inini pandavaudza vazukuru ava kuti sunungukai henyu muende panze ndipise mushonga ndaida kusesedza time dzekuti iwewo ukwanise kusvika utaure chokwadi chako sematauriro yawaita iyaya. Si pana kufungika kwandapedza pamwe pakafunikana tolini uyepo ufike iwepo. Nekuti pane kusungwa kwanga kwaitika kongo zvanga zvisingadikana kuti iwewe unge uripo. Pana nkhani accident pomwe yakakonzerewa iwepo. Pane dambudziko futi reaccident rawakatogadzirirwa iwewe randakatoona riripo ritoripo. Zvimwezvo zvakafunikana ale kuti kwanyabeze kumwepo kwakupita nofuna akhala kupeza chiyani kumwe kule. Matende. Pamwepa vakafuna kuti imwepo mapita kwanyabezo lero tifuna tipeze ti kwanyabezo kwamapita kumwe kule chani chamapeza chani chachitika chamwathandizika. Izvozvo zvaida kuti zviitikire pakuti imimi pakufamba kwamaita muchiuya kunoku kun'anga kuna sekuru Chamunorwa zvaida kuti zvitaridze kuti imimi mafamba maenda kun'anga kwasekuru Chamunorwa pazoitika accident chii chamaita mafamba maenda kun'anga kwamapita kumwe kule muri kuthandizika zvichitaura kuti kun'anga kwamaenda kwekuya hamuna kubatsirika kutanzaliwa tini pano nimbadziwa lini kuti vazotaura kuti sekuru Chamunorwa havazive zvavanodi zvavanoita Tsopano pano kufuna kurati imwepo mudziyo iti ni pano neimwepo ambadziwa mbali. Pari zvino ndinoda kuti muzive kuti imimi nasekuru ndiani anoziva zviri kuitika. Kenneth mweyu ufiti wache akufuna lini kuureva ndikufuna kumusandutsa mweyu ndikamusandutsa lero ndofuna lini kumutsudzula nzamutsudzula mawa. Kenneth iyeyu ari kuita maminimini ekutsanangudza uroyi hwake asi ini ndamubata asi pari zvino ndinoda kuti iye akaramba kuzvitsanangudzira ega pachake nhasi handimusunungure vamwe mese munodzoka munoenda kunosvika iye achatsanangudza ega achataura ega mashoko yake anoda Mainzwa naye kutsanangudzwa nasekuru here? Ita nyimbo bozi wewe. Imba chimbo hwano. Iwe Kenneth wewe nyimbo bozi. Iwe Kenneth imba chimbo hwano chinoda kuti umboimbira wasekuru. Atecha mhondoro ungakhala kuti nyimbo za mhondoro. Kana chimhondoro muzukuru haunga haungashaye hwani chimbo chaunoimba muzukuru. Ita nyimbo bozi. Imba chimbo hwani. Kenneth, tiimbire hwani chimbo chako to. Eh, chero eh. Chero chimbo hwani chaunoziva. Aticha greja ikhabasi. Icheche tikati chivanhu. Imba. Eh, eh, kana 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 chechechi chacho ichocho chamunoziva nyangwe chechechi imbai. Palibe nyimbo yekubuda pamwe mukuzvipeza dzikolo. Hanzi hapana chimbo chikubuda mukuzviona here? Umwe ndamphata nkhani ya fiti. Uyu ndamubata nenhau yehuroyi. Ati nkhani yani imwepo yamukakhala mubwererapo pane kuda kwashe kulewa ati kuda kwashe mukhala mupeza ati adaferesere chiya na chiya. Atine kumadongo kwamudapeza mabhonzo yacho amwe abviseni zvipeza. Hanzi nhau yamafambiro imimi yekufa kwakuda kwashe nepamakazomunomuwana pakati pemisha paye. E, nhau yacho inini ndazviona zvese mamiriro azvakaita. Mupanzisa zuro. Mabhonzo natinyama tin'ono-ng'ono tidzapezeka kumadongo kwekunu kutipeza kwapewachi. Hanzi ndiri kuona mabhonzo netunyama tudiki tudiki zvazowanika kwababa wake. Kumatongo kwengu. Matongo kwababa uko. Zvachitika zviripi? Zvakaitika here kana kuti hazvina? Nkhani Hongu kana kuti kwete? Nkhani mwe ndofuna ndichite nkhani yekumalizira zviri zvekare zvekumalamala. Nhau iyoyo ndoda kuti iite yekupedzisira dambudziko iroro risati raenda kumberi da kutanga Ndikachita zvintu tatoripedza. zvakabise palibe chintu chingapita patsogolo pamwe apa. Nyangwe ndakada kuti ndizviise muhakwa hapana kwatingaende saka ngazvifumuke zvibude pachena. Mapanza zvakanaka here vazukuru? Ati mwepo pamudapita pafumu mwepo mudakuziva kuti mukwatame pawiri patatu. Imimi pamakaenda kuna mambo muchifambira nhau yenyu makaudziwa kuti fambai pekutanga unosvika penhamba 3 handi? Ini pano ndipachitira zvimwe zvire kuda kuti pakuyamba mukhala kuti upite patsogolo kuda kuti pakuyamba ambadziva lini. Zvinozopa kuti imimi mukwanise kufamba kuti munzi fambai pa 3. E, pamunofamba pekutanga makafamba musina kugutsikana zvichakupai kuti mufambe kunosvika pa 3 pamuri kuda. Asi makagutsikana makange mune kutenda kwekuti shuwa patafamba papa zvatabata ndizvo ende zveshuwa mazviona kuti ndizvo. Hapana chichakupai kuti muzofamba kuenda kumberi. Handi? Nkhani andikulani bana zikulu. Ndakutaura sekuru mukuinzwera vazukuru. Ndofuna kuti mumvesese ndandiralewa. Ndakuti munzwisise sekuru vasati vataura. Palibe pachiwiri pamukupita wo pachitatu. Hapana kana kumwe kwechi2 kwamuchaenda kana kuti kwechi3. Pakuyamba ndi pakuyamba. Pekutanga pekutanga ini Demakhala mapita nekunango demakhala mathandizika. Manje mayamba nekukata demayamba nekumtero. Hanzi dai kuri kwekuti matanga nekumatero. Aiwa maikwanisa kufamba kuzoenda kumwe kwamuri kuda. But apa matanga nekumakata manje kuti muchizoenda kumatero haa mukutadzirira Mungakupitirani kumwe kwemwe kumaneta kale. Mungaende sei imi matoneta kale papa Kenneth uyu abatiwa uyu apa. Mwayambira kumkata. Matangira kumakata. Demwayambira kumtero. Dai matangira kumatero henyu. Demakhala mathandizika. Maifanira kunge muchibatsirika makatangira Ini kumatero. pano Kenneth Anita ndapata popano ndikatsodzera lini alibe chosera zvinhu zvawo. Inini panapa kushanda kwangu kwandiri kuita Kenneth, Kenneth naAnita uyu handisi kuvasunungura kana ndichinge ndisina kuzovabatsira. Ndiribe kwachosera zvinhu zvawo. Ndisina kuvabvisira zvinhu zvawo. Kureva zvandikuracha zvichenera. Mainzwa here nawe kutauriwa nasekuru? Ndimbachita riri nkhani dzakusenzeka dzikulu. Sekuru havaite nawe. Palibe pawiri o patatu pangupita imwepo natiri kuchoserani kunango mudzapita muchauziva kuti zvinhu zvandikuchoserani chadidi one. Hapana pekutanga kana munosvika penumber 2 penumber 3 musati mabatsirwa nasekuru. Chekutanga sekuru vachakubvisirai imimi mozofamba kana muchiona kuti kwamuchafamba zvakamira sei. Ndopamapedza pakuyamba ndafokotoza kuti ibzi bzifuna bziti pai apa naapa ibzi zvikufana kuti kwatamira apa naapa. Ndopaya pekutanga pandatanga kukuudzai mashoko ekuti izvi zvinhu zvinhu zvandikutaura izvi zvinoda kuti zvifambe so izvi zvinofanira kufamba so izvi zvinofanira kufamba so handi sekuru vakuudzai mashoko afanana newaya handi Tsopano muna chokureva muripi? Pari zvino izvi mune mashoko here ekutaura kana kuti hamuna? Hayi, ndakazongoda kubvunza hangu kuti nyaya yekutaura yekuti ndiende kutora zvinhu zvandisingazive zvandisina kuziva kuti zvatirevako. Ndinokupasira mankwara nzukuru. Ndinokupa mushonga waunoenda nawo iwe. Pototenga nkhani wasabhuku ndoyatenga bzinsenezvi. Iwe pawakatora nhau yeusabhuku ndopawakatora nhau yese yaka Oh, usikitira rumwe udatenga nomwe wako udachita zvinhu zvakubire. Kana iwe usabhuku wakaipinda iwowo ungosiri hwako asi wakangoshandisa nyaya yekuti iwe unenge unowana wabhijana wakashandisa mari. Hatina secret muzukuru hatisi kuvigana munhu. Chokwadi. Reva zvinhu zvakufuna kureva. Taura mashoko aunofanira. Zvinango zvakufuna kureva reva. Zvimwe zvaunotaura muzukuru sununguka utaura hako. Handina kupiwa nguva yakareba kubva 2021 ndopandakatanga kupiwa akaunganidza mhuri yese vakomana kufamba ndeyakugara pachigaro asi ichaakuzozisiya amavhireji abatana matatu shuwa ndakasenza gore rese iye achenda kutora mari andaimbozibvunza kana kuzvitsvaga Pakafuna kufirisira rori chani. Panga akuda kufa akazosiya ataura kuti chii? Hayi izvozvo mai pako abeneto akataura sei Namboto taviri iwe padakuza basi so iwe pakufuna nkhani yausekretari tini pano ndini mkulu pakubadwa basi. Kwete kuti panga pane vamwe vanhu vatu kana kuti asi kuti imimi Iwepo ndo mwana wamukadzi ng'ono pakubadwa ndiwe mkulu Pana nangu amuna zvimwe zvone. Iwe uri mwana wemukadzi mudiki pakuberekwa iwe uri muhombe asi nyaya yekuti ndizvo zvakuona sekuru vati hazvisi zvekunzi iwe uri mwana wemukadzi mudiki asi pakuberekwa ndiwe mukomana muhombe. Ndiwe podo dzakana kuti ndingapitiro lini usabuku na mwana mung'ono wangazi nguru. Iwe wakazoramba kuti inini handingapindirwe usabhuku nemudiki munin'ina wangu wemukadzi mukuru hazvingaiti. Ndozvakaitika here kana kuti hazvisi? Chapwene mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Tingarevereri nkhani zizinji pamwepa. Nkhani ya sabhuku nambodi kuti ini pano ndikufuna kuti sabhuku uchoke kuna iwepo kupite kuna uyo. Panango ngakhale kulati ini pano ndikufuna nkhani ya sabhuku. Nkhani yabwerera pa njakulati kuda kwashe adafereseri nechiyani. Ati nkhani ya nomeni yadzabwerambo pomwe kumambuyo. Hanzi inini chandoda kuti utsanangudze iwewe haisi nayo kuda kuti ndoda kuti usabhuku ubve pauri iwewe uende kune munhu uyo akasiyirwa kunzi aite sabhuku. Ah. Asi nayo ndoda kuti utsanangudze iwewe vanhu vachinzwa. Inayo yekuti ndoda kuti utsanangudze nyaya yekufa kwakuda kwashe uku kuti zvakafamba sei. Upanzwisisa here mzukuru? Eh. Kuda kwashe atazwisirira. Kuda kwashe akafa sei? Kafiro kaakaita. Asi tazakazongouya mabhonzo kana vakafira haisizi kazongouya marangwana baba wako. Mamene afirira. Mamene akafa sei? Chabona mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Tsopano pankhana ndakulera iwe paulebera tsogolo ufuna ndikuthandiza zvokhale zvomwana mwana. Saka pane zvimwe zvinhu ndakutaura ndeyekuti iwe uda kuti ndikubatsire here kana kuti uda kuti uenderere mberi kana uda kuti uda kuti zvinhu zvako zvipere. Ikamanya nzukuru. Tsopano pangakhale kupeza ngati ndi pali ndikusenzekana ne. Gombera mzukuru. Chakayambike panja. Chekutanga Nambudiro kakhala gombera. uchita sekretari wepo uchita sekretari kuna ndi pano nambudi zimwezvi. Hanzi kwete kuti iwe ukanzi uri sabhuku woita usabhuku hwako uchiushandisira kuna sekuru aiwa wombera uchitaura mashoko ako na sekuru sekuru Chakayambike panja ule ndofuna kulea. Chekutanga wombera utaure mashoko auda kutaura. Ndofunga inini baba vapenyu asi vapenyu kudaro inini ndairwara ndakangakwanisi kumuka ana mudhara navakomana akanga aripo anaziva nekwababa munini vese anga akazara pakati penhamo dzamunini angu mwana wakomana ndopakaunganidzwa kuti akomana yandikuunganidze pa ndakura ndoda kuratidza munhu achasara pano ndopakati ndikusiya mukoma wenyu kennedy ndimudhara end of 21 tapinda 22 ndakaramba ndiri chete yachitambira zvabari ndichiramba ndichienda kusangano kwese yachitambira handina kuzvikonsidha maningi saka ndaona kuti mukana wangu yasvika kwandiri vanhu akuti pakana ndimdzorere kumashure kuita zvinhu zvacho ini handina handizvirambe zvinenge zvataurwa nevanhu vandabasa nazvo chero zvichingondiramisa muupenyu hwangu chete nekuti pano patazovana zvananyaya kuti vakazondisaka ini ndosokutadza kuputsa ndine zvinhu zvichondinetsa kuti zvinhu hazvina basa ungakwanisa kutenda kutibatsira Wamaliza unatolea wamaliza nzukuru ndofuna tiulee zvitsene zvakufuna kulea iwepo ndizakuthandiza. Hanzi ndoda kuti utaure mashoko yako yese yaukuda iwewe kana uchinge wapedza kutaura ndochizokutsanangudzira azoonekwa kuti hanzvadzi yake ndoyakanga apiwa kunamata mhene kwakapiwa ndobhanzi Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Tsopano pa nzukuru. Pali nere muzukuru. Nzanu nikhala ndamutsudzula tsopano paphatiwa pomwe. Mumwe wenyu ndinge ndamusunungura asi pali nezva akabatiwa zvekare. Zvakulewa bzikumveka lini zvimwezvi. Zvaakutaura hazvisi kunzwika. Kulati aphatiwa nkhani yankulu. Zvichitaura kuti abatiwa nenhau yehuroyi. Palibe kwakupita natachoserewa. Hapana kumwe kwaachaenda uyu munhu asati abvisirwa. Ndifuna kuti zvintu zvache mweyo ate umweyo alibe kupita kumuyi ndifuna anango ndikupasireni mankhwala zvakubvala zvache zvensene zvibwere padesha pamwe pale ndikuchosereni padesha wanthu ense nakupeza. Zvekuti tisati taenda kumberi ka uyu asati aenda kana kumwe kunhu kwaada kuti aende ndoda kuti imimi vamwe vacho ndikupe mushonga muende munotora hembe dzake uyu masikati machena muye nadzo ava vanhu Siya kuzvifuna mweyo. Ndikubatsirei muchiona padzisati dzapinda kana mudzigadzike apa ndikubvisirei nekuti uyu akuda zvinhu zvake uyu. Imakanura. Mukuinza nawo tsanangudza nasekuru. Sinde kakuchoserani mukati momunhu munzanati panango zvachoko mumunhu. Nekuti makazobvisirwa zvinhu zvezve zvapinda munomu munozoti ah pamwe zvabva munomu asi ndoda kuti muzvisiye apo ndokubvisirai. Padeshe Zviripo pamwe paye paye. panze po paye. Ndimuchosere umweni. Ndomubvisira yeyo. Mwemba nkhani ndikulera. Mainzerera utsanangudza nasekuru. Ndikufunana basi basi zvakubvala zvacho mwe zviviri zvikatengewa. Umwe akupita lino umwe. Anango ankhala kumpitira wonkazi wacho wombali wacho apita katenga zvakubvala zvacho zvinseni. Ndikupasireni mankhwala zvakubvala zvibwere. Tenga mankhwala mankhwala amwe andofuna munthu wensene apukusire manje machi tenga mang'ono mang'ono apukusire manje machi achideketezera pamwepo chita zvokufurumira nkhani ufurumira zvokufurumira tsitemo zapita Right. Chada kuti tiite avande. Toda kuti munhu wese anofana Oya, itezo. Isai maoko enyu. Pukutirai maoko menyu mupukute kudai. Muchipukutira muromo. Wena pano mwanangu, chita zvokufurumira. Itezo. Pukutirai maoko enyu. Yes, batanidza. Zokwanira pamwepo. Aiwa. Zokwanira pamwepo. Bwerera, zokwanira pamwepo. Tabu. Karipo karipo. Hanzi chiripo chiripo. Zvofanira kuti chose. Zvinofanira kuti zviitwe. Tsopano panofuna kupasirana mankhwala imwepo. Akuti ambita kumwe katenga bzintu zvache mukuponi. Ate mukafukhala mufuna lero o mawa dziri kuna imwe basi. Hanzi ipapa munhu akasununguka kuenda notora zvinhu zvavo ava ndiani? Kana makada kuti ndikubvisire izvezvi kana kuti mangwana ndimi muchatsanangudza asi Zviri kuna imwe kubatsira basi. mahara zviri kwamuri. Yopo Kenneth ndofuna kuthandiza fovolamba. Iwe Kenneth da kukubatsira mahara wazvinzwa? Ndofuna chose dziri pano wemba. Ndoda kubvisa zviri pauri iwewe. Njoka imwe yandikupeza chiminyana nangwena imwe inofuna chose chose imwe. Nyoka iyoyo yandiri kuona yaunayo iyoyo yenge ichirovana nengwena iyi ndoda kuibvisa iyoyo. Kumenyana nangwena kumwe kukulati pai wako padadzvi.